Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Mwanzi, hello mukoma, inini ndiri mukadzi ane makore 41 ekuberekwa. Ndakauyawo kuno kuJoni mushure mekunge ndarambana nemurume wangu. Nekuda kwekuti murume wangu ainge achihura non-stop kusvika ndazoneta ndokubva ndangobudawo mumereji yacho. Ndakati ndauyawo kuno kuJoni because of my heartbreaks andainge ndakapiwa nemurume wangu. Ndainge ndakazvipa chitsidzo chekuti no more relationships for me. But pamuIndia pacho apo pandainge ndichishanda, ndainge ndichishanda stay in, ndainge ndisina kana nguva nevanhurume. I was just focusing on my job. Pakazouya umwe murume, but murume uyu ainge ari wechidiki kwandiri ne5 years. Apa semunhuwo wekuti ndainge ndagarisawo pasinawo bonde, saka mukunobatsirana naye kutakura zvinhu tichishanda akabva andinyenga ndokubva ndamuda. Takazotanga kudanana but takangodanana zve2 weeks ndokubva ndambodzoka kuZim kuti ndinge ndichimbonodongorera vana, but murume uyu ndainge ndamuda hama dzangu. Ndakati ndiri mubhazi ndichienda kuZim ndainzwa kuti pana pagodo chairo rainge randibata rekuti murume uyu handidi naye. I was in love, but dambudziko yainge iri yeage, but murume uyu ainge achingondida zvakadaro. Saka akabva andiisa pastatus, ainge akanyora kuti I miss you already my wife papicture racho raainge aisa pastatus pake. Kana Mwariwo achida kukurakidza zvinhu hameno zvazvinongoita so. Semunhu ainge anyura murudo, ndakabva ndati kumurume wangu, ndinokumbirawo kuti unge uchindiitirawo screenshot yeWhatsApp yako, ndikuda kuona kuti uri kutaura nani. Saka iye akabva aita screenshot. I think kuti haana kunyatsokucheka because pane message yainge yatobva mukupinda yainge yakareflecta pamusoro pescreenshot yainge yakanyorwa kunzi saka watofunga kuroora chembere nhai handzvadzi, ende nhamba idzodzo dzainge dzanyora message yainge yakanzi saka wafunga kuroora chembere. Message iyoyo yainge ichibva kuhandzvadzi yake. Uku tete vaya vainge vachitotaura neni, but kwandiri vainge vachitaura sekunge vanondida so, but kuhandzvadzi yavo vainge vachindishora. Zvinhu izvozvo zvakandibata-bata. Zvisinei, ndakati ndava kumusha nekuda kwekuti ndainge ndanyurawo murudo. Ndakabva ndaenda kweimwe hama yangu ndokubva ndakumbira kuti hama yangu iya inoziva mishonga inge ichindigadzirira mushonga wekubikira murume. Zvekare ndaiva neimwe t-shirt yemurume wangu yandainge ndafamba nayo. Ndakabva ndanzi ndinge ndichiwacha t-shirt iya neweti yangu yekuseni nemimwe mishonga yandainge ndakapiwa. Hanzi mishonga iyoyo ndaifanira kuti ndinge ndichisanganisa neweti yangu yekuseni. Ndobva ndawacha t-shirt yemurume wangu, asi ndaisafanira kuzoyanika t-shirt iya pazuva, ndaifanira kuiyanika mumba. Saka mangwana acho makuseni ndakabva ndaita sekudaro. Ndakamukira makuseni ndokubva ndaita weti yangu ndokubva ndazanganisa nemishonga iya yandainge ndapiwa. Ndikabva ndatanga kuwacha t-shirt iya ndokubva ndaiyanika mumba kusvikira yaoma. Ndakabva ndanzi kana ndazodzokera kuJoni ndinofanira kuti ndinge ndichizopa murume wangu obva apfeka t-shirt iyoyo yakasviba kudaro. Kana apfeka t-shirt iyoyo ndo pandaifanira kuti ndinge ndichizoiwacha nemvura inenge iine sipo. Vatete vaya ndine umwe mushonga wandakapiwa. Ndikabva ndanzi kana ndasvika Joni ndinofanira kuzoenda kumba kwavatete vaya ndobva ndakanda mishonga iya padhoo ravo. Ndakazodzokera zvangu kuJoni nezvinhu zvangu zvandainge ndapiwa nehama yangu ndokubva ndatanga ndabikira murume wangu. Musi wacho wandakasvika ndo wandakamubikira mushonga iwowo. Then iye akazotanga kungopfekawo t-shirt iya, iye achitoti ainge aita mazuva achishaya t-shirt iyoyo. Saka pandakaiburitsa akabva atanga kupfeka t-shirt iyoyo. Nanhasi murume wangu ndigere naye. Rudo ndirwo rwakandiitisa zvese izvi zvandakaita. Now kuna vatete kune dambudziko rakazoitika. Vatete vaya ndakazovataimira vasipo because pandakasvika kuJoni ndakazoita about a week ndigere pamba, plus murume akati achibva kubasa akabva ati
zvestay in no. Ndava kuda kuti unge uchigara pamba, kana uchienda kubasa kwako uchange uchienda kubasa but ugere pano neni. Ndakabva ndangotenderanawo nezvose zvandainge ndaudzwa nemurume wangu plus off yangu yandainge ndapiwa yainge isati yapera. Saka nerimwe zuva ndakabva ndataimira vanhu vazhinji pavainge vaenda kumabasa, ndokubva ndaenda kunogara vatete. Nekuda kwekuti tose tigere musame location, ndakabva ndaenda kuya kunogara vatete ndokubva ndamwaya mishonga iya yandainge ndapiwa kuZimbabwe. Mishonga iya ndakaimwaya padhoo ravo. Saka ndakazotenderera ndichida kuenda kuseri kwedzimba dzavo dzavanogara ndichida kurasa mushonga wainge wasara, nekuti hama yangu iya iri kuzimu yainge yakandiudza kuti handifanire kuti ndinge ndichizobuda payadhi ipapo pandinenge ndarasa mushonga iwowo ndichiri nemushonga unenge wasaririra. Mushonga wose ndinofanira kuti ndinge ndichizourasa payadhi ipapo pandinenge ndarasirira umwe mushonga wacho. Ndokusaka ndakazotenderera ndikaenda kuseri kwedzimba dzavo. Ndakati ndava kuseri kuya ndichitsvaka pamabhini ndichida kutsvaka pekuti ndingarasirira pai mushonga wainge wasaririra mukabepa kandainge ndakabata. Ndakabva ndatarisa kuwaya ndokubva ndaona kuti painge paine tawel ravatete nemamwe matights avo nemamwe mapendi avo avainge vasiya vakayanika pawaya. Ndakabva ndatanga kukwizira mushonga uya wainge wasara mukapepa kaya kandainge ndakabata. Ndakakwizira mushonga uya pamatights avatete ndokubva ndakwizira nepamapenzi avo. Mushonga uya wakati wapera ndokubva ndabuda payadhi paya panogara vana tete ndokubva ndaenda zvangu. Saka vatete ava handichazivi kuti mushonga uyu wandakakwizira pamatight nepamapendi avo ndo wakazokonzeresa here, kana kuti ndiwo une effect, kana kuti zvainge zvangogara zviri muropa ravo. Because kutaura kuno marriage yavatete yakatoparara. Marriage yavatete yakaparara mushure mekunge vabatwa vakarara neumwe musomalian. Musomalian uyu ane spaza yake panext door neapo panogara vatete. Ivo vanoti havazivi chakaitika, nekuti ndakazombogara navo pasi ndikati nhai vatete, ko chii chakakonzeresa kuti munge muchizoenda kunorara nemusomalian? Ivo vakabva vati muroora. Handizivi kuti chii chakaitika kwandiri, asi ndakangokaruka ndava kutokumbira bonde kumusomalian iyeye. Ivo vanongoti vainge vabuda vachida kuenda kunotenga chingwa paspaza pemusomalian iyeye ndokubva vangokaruka vava kutomukumbira bonde. Iye akabva abvuma, akabva avakinurira gedhi, akabva ati pinda. Saka murume wavo vatete akazotevera mushure mekuona kuti nguva yacho yainge yarebesa. Mudzimai abuda achiti ari kuenda kunotenga chingwa, ende kwacho kwaainge achienda kunotenga chingwa painge pangori panext door. Saka akafungidzira kuti maybe vatete vainge vasungwa kana kuti vainge vasangana nedambudziko. Achirondedzera anoti paakaona gedhi rakangoshama iye akangopinda ndokubva anzwa sound yainge ichibuda mutoilet. Kuno kulocation kwatinogara tinoshandisa mablair toilet aya zviya zvakaita zvimazen'e zvidiki diki. Saka akanzwa sound yainge ichibuda muchiblair toilet ichocho ndokubva anowanikidza vatete nemusomalia vachiita bonde vari mutoilet. Tete vanogara vachingochema, ende vanogara vachingochemera kwandiri vachiti marriage yavo vaisatarisira kuti inokwanisa kuputsika nenzira dzakadai. Asi pose vatete pavanondichemera ndinobva ndanzwa ndichitya kuzvidura zvose zvandakaita, especially panhau yekuti ndakazokwizira mushonga pamapentis avo. Mukomanashi, iyi ndiyo confession yangu. Kana mukazopostawo ndinokumbirawo kuti munge muchizondizivisawo ndikwanise kuzotevererawo mucomment section. Hei vedare, ndo message yandatumidzirwa navahanzvadzi vedu iyi. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi zvose izvi ndakazviita because of love. Ndainge ndichida kuchengetedza rudo rwainge rwapfuta mumwoyo mangu. Ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Pane chiitiko chaitika muguta reHarare, nzvimbo yeBorodale, nzvimbo inogara vanhu vane mari. Pane young couple
yakabuda kuenda kunyika yavatorwa kunoshanda. Vaenda kunyika yavatorwa kunoshanda kwemakore, vakaroorana, vakachata, vakaenda vakanoshanda, vashanda ndokuunganidza zvinhu zvavo, kusanganisira kutengawo stendi yavo kumusha unodhura wezimbabwe, ndokuvaka cottage yavo. Vavaka cottage yavo, pakushanda kwese apa vakawirirana kuti ngatimirei zvishoma kuita vana, bvavaronga sepachirungu. Ndobva zvavo vachishanda. Makore akati fambeiwo, murume ndokubva achidzoka nerweseri ndokusiya mudzimai ari kunyika yevatorwa. Asiya mudzimai mapepa aexpire, haachisina mapepa, zvoreva kuti anga akugara sisirizvo munyika iyayo. Odzoka murume obva asogara pamba pai pavakatenga nemukadzi. Otanga kutengesa dzimotokari, otanga kutengesa midziyo nedzimwe mbatya dzemukadzi, kusvika atorawo mumwe mukadzi waari kugarisana naye pamba paya. Mukadzi uyu nehama dzake abva azobatsirwa kuti akwanise kudzoka kunyika yevatorwa kuye. Akadzoka iko zvino ava munyika. Apa anga aziva chimiro chiripo kuti kagariro kari kuitwa kusvikira ndokwanga kuri kugara vanhu vanga vachingoti vari kuchengeta cottage chaiyo vanga vaichengetera kuti ivo since vasati vavaka main house vawane pekusvikira. Saka ndokuudzwa kunzi mama kuno kwane zvinyowani zvako. Mukadzi uyu ari kupota achiti challenja, kabvunzirwa kuti akuitwa nekagariro kati akuita kasiyana nekawirirano katakaita nemi. Zvisine izvozvo zvapfuura. Mukadzi azobudirira kuuya, obva anotsvaga vemutemo kuti odii kana chimiro chakadai, sezvo akashanda pamwe chete nemurume uye imba iri imba yemuchato. Vachisangana nemurume anga ariwo munhu ane trauzi rake bedzi. Vakakwanisa kunge vachivaka musha unoyevedzawo chaizvo kuruzevha, votenga stendi kuborodhewo, votanga kuda kuvaka. Murume obva azopindwa nemweya wakadaro wotengesa zvese. Nhasi ndo paazoenda nemapurisa pamusha pamba pake pai, paanga asisakwanisi kusvika nekuda kwechimiro chapo. Ndokusvikoona pagere mumwe mukadzi anova mukadzi ari kufambidzana nababa, akatopfeka hembe dzake. Apa asvika nemapurisa achida kuti atorewo madhocuments ezvakasarira zvacho, because mota dzese dzakatengeswa, midziyo yake yaanobikira yakatengeswa. Atosvika mai vaye vari pasitovu vari kutobika, vakatopfeka hembe dzake. Chaazongokwanisawo anga kuda kutadzawo kuzvibata, ndobva azongomuti bvisa jaketi rangu, hembe bva azodziviswa kunzi chiregedza kumubvisa hembe nokuti hazvitenderwe nemutemo kuti munhu asara ari musvo. Ndo chimiro chaitika ende chiri kuitika muwanano. Hameno mwanoiona sei vedare? Vedare ndo meseji yandatumidzirwa namukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu kunze uko kwashata. Zvinoda kuti in everything that we do we must put everything on paper, tobva tasainirana kuitira kuti mangwana kana tikazopesana at least tinenge tiinewo patinenge takasainirana. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi hello mukoma, iniwo nemhuri yangu tigere kunyika yevatorwa. Asi mukoma, ndinoda kukuudzai sikreti yangu yekuti ndafunga kuti zviri nani kuti ndinge ndichitiza zvangu mudzimai wangu nevana nekuda kwekupererwa nelife. Kubvawo zvandakapinda muno mujoni, hatina kana chatakakwanisa kuita. Ende ndinofunga kuti mukadzi wangu uyu wandakawana ndiye ari kukonzeresa. Mudzimai wangu uyu wandakawana anenge ane mhepo yeurombe. Saka ndafunga zvangu kuti ndikamutiza, zvimwe kuda kumberi uko kwandinozoenda ndinokwanisa kusangana nezviri nani. Zvakangoma hazvo vedu asi ndo meseji yandabva mukutumidzirwa namukoma vedu. Please ngatitaurei navo mucomment section. Saka ndati ndichinoda kunopeta chirongwa. Pane imwe meseji yabva yapinda. Meseji yapinda yanga yakanyorwa kunzi mamukavo sei mukoma Nashi. Ndokubva vatumidzira imwe meseji yanga yakanzi forwarded. Hanzi Shonganyika. Shonganyika iri idare rinoitwa nevakadzi vaya vanetseka nekushandiswa vachiitwa vakadzi kuhoro.
hope. Kana uri munhu anogara achirota achirara nemurume waunoziva, kana kuti unorota uchirara nemurume wausingazivi, unogona kunge wakaitwa mukadzi wechikwambo, mukadzi wengozi, kana kushandiswa nevarume vanoshinwa nemibobobo. Unotora chitsama chebute rako rehondo kana rematare, asi ini ndinokurudzira rehondo. Tsvaga mhodzi dzako 3 dzelemon wobva wadzitswanya-tswanya. Tsvaga magodo 3, munyu uya wemagodo. Tsvaga chijira chako chakachena kana cotton. Sanganisa bute riya nemhodzi dzelemon nesalt iya. Isa mukati mechijira chiya kana cotton. Unyika mumvura kana mukaka unodziya, asi ndinokurudzira mukaka wobva wapfeka. Unofanira kupfeka kwemaawa anodarika 3. Ndinokurudzira kuti dare iri riitwe manheru wava kurara, uye make sure hauna nhumbu usati waita dare iri. Usaita dare iri uchienda kubasa, ndapota. Usaita dare iri kana uine pfari, kana kuti uine chirwere chemwoyo, uye kana utano hwako husina kumira zvakanaka. Dare iri rinogona kukurutsisa, kukupedza simba, kukuchaisa. Unogona kutanga kutevera uchingopedza kuita dare iri. Unogona kuita kunge watorasika njere kana kudikitira zvakanyanyisa, asi usatya zvako nekuti zvinopera hazvo. Zvinhu zvakaita sesari nezvimwe zvirwere zvinobata kusikarudzi zvinogona kutopedzwa neshonga nyika. Mukomanachi, ndinokumbirawo kuti munge muchipawo meseji iyi kuvanhukadzi vaya vane dambudziko rekuti vanopota vachishandiswa nemaspiritual husband, zvinobva zvapera. Vedare ndo meseji yandatumidzirwa neumwe muteereri pandanga ndava kuenda kunopeta chirongwa, hoping kuti this message will help someone. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.